hazvisina kumira mushe panguva inoi, patiri kuona kuti there are some people vari kunyatsonekwa kunzi vari kunyatskurwa vamire. Right now they are trying in their full capacity kuti vauye vaexpose corruption iri kuitika munyika yeZimbabwe, mismanagement iri kuitika necorruption. Right now we are seeing there are some individuals who are pushing mapetitions echimaendesa kuna United Nations pamwe chete neSADC kuti vazive the situation irimo munyika yeZimbabwe and potse vakonzerese the resignation yemutungamiri wenyika nobvasubscribe olaikauta on the bell. Kutopinda muZimbabwe iri ichiripota inyora ichiti United Nations and SADC institutions yesterday received a petition to retire President Emmerson Mnangagwa. The document supplied was authored by a group of Zimbabweans who are envisioning a swift removal of ZANU-PF leader that should be done as an international law enforcement operation similar to that done in other countries. Anoshow my pictures amuri kuona UN forces pamwechete netsamba idzo dzamuri kuona dzinosubmitiwa kuUnited Nations pamwechete neSADC. Mashoko ari kuuya panguva inai, but also on another note, zvinonzivikanwa kuti SADC block rakadisappointa vanhu last year panhau SADC chairmanship nemaprotest anga akaplaniwa. Panguva inoi tichiona these individuals vachisubmita, yes vaisa effort, but isu semacitizens, do you think kuti pane action ingaitwa neUnited Nations pamwe neSADC pamusoro pesituation irimo munyika yeZimbabwe? Panguva inoi patiri kuona kuti vanhu vari kuungudza, vari kuchema nezvinhu zviri kuitika. Mashoko ari kuuya panguva inoi atiri kuona kuti people vari kuda change munyika, and maunions akaita sana UN nana SADC patiri kuona dzimwe nguva vanoramba vakanyarara. Zvinhu zvinatsokuratidza kuti these guys at some point they are not authentic. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aenda comment section menu mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.